samai kana kuti sambuya vemwana akaberekwa. Makambozvibvunza here kumwana wenyu kuti naiwe chirudzii chawakundiitira chekuti wanga uri kumurume uyu nemimba mwana aberekwa mwana asvika pa 1 year 8 months nhasi uno wakutora mwana iyeye wakuenda kubasa wakunosiya wamupa kune murume uyu? Ndiye wandaitwa ndakaita naye mwana. Ndiye mukadzi wacho here? Ndiye hongu. Unonzani iwe musikana? No matter. Tuudze nyaya yako iwe no matter. Baba vemwana pavarume vaviri ava ndeupi? Mwana wachona ndiwo uzotora wakunopa uyu. Pawakabhenge uchienda nemimba kune uyu wakanga usingazivi here kuti mimba yachina ndeye uyu? Inini ndaidanana navo vese vari tu. Iwe shamwari iwe uchitambira mwana kuratidza kuti waibvuma mhosva dzese. Ndiri kuda kuti ukalkulete 1 year 8 months dzemwana plus 3 months dzekubva pa 6 months yatizira uyu kune uyu achinogara ikoko. Maitorongana kuti haachimboenda kurenga iro ruro kuchengeta ikoko ndozongondipa mwana. Munotaurwa chokwadi iwe musikana iwe. Ndo chinopedza zvinhu zvese. Handiti? Taura kasemurume uda kuchemedzwa vakadzi vapera here ruchemera vakadzi mudare ruchemera vakadzi anonaka zvakadii mukadzi ano unzenza hwakadaro. Ye men enough kana waenda kudaro ukanobatsirwa kudaro. Ndaifambidzana nanometa ari musikana ndichifambidzana naye ndakatombotora zvenguva yakareba ndidana naye. Saka pandaimboenda ndinomuona umba kwavo ndiri munhu kuti ndandakuzikanwa umba kwavo. Saka pandaifambidzana nanometa pane kubasa kwandaisenza paive pabasa pabamunini wake. Saka ndichisenza pabasa ipapo bamunini wake pavakazonzwa kuti ndiri kudana naye nemwana wavo vakabva vandidzinga basa. Ndadzingwa basa ndakabva ndatsvaga rimwe basa ndobva ndaona kuti ndaishandira mulocation aitwa zvemagetsi. Saka ndakabva ndatanga kushandira land kuseri kwacho. Ndichishandira ikoko ndakatomboita zvenguva ndisingaonani nemusikana. Muri kuzvidzwawo here mudare zvirikutaura? Unonzi ani zita rako? Amon Kasere. Amon Kasela. Kasere. Kasena. Kasere. Chandoda kukubatsira mwanangu chinhu hano. Munhu hauwanze shungu kana uchiita chinhu kana chatoitika chiine mazuva chakaitika. Handiti? Chakatoitika. Handiti wapawa? Mambo, munodiwa nyaya yekuti mambo, inini ndini nhingi. Nyaya yangu yandauya nayo muno mudare ndeyekuti. Handiti wapanzwa? Tese takateerera. Nevari panze vachitonzwa. Handiti ndizvo? Nyaya yandavinga muno mumambo ndeyekuti mukadzi wamuri kuona apawo ndakagara naye kwenguva yakati. Tikaita mwana kwenguva yakati. Mwana watakaita wacho iyeye ndiye ari kumutsa muromo nhasi. Handiti? Uchitsanangura wakati. Ini ndiri kukunzwa but ndoda kuti vanhu vasazoti vaingopindurana vari tu. Tangidza nyaya yako. Sununguka. Ini mambo ndoitwa Amon Kasere. Ndikutaura panyaya yangu pamusoro pemusikana wandaida naye. Ndakazombosiyana naye ndisingaonane naye akazouya kumba kwedu ane pambiri achiti pane 6 months. Ndikamubvunza kuti koiwe wazoyomba kwedu nhasi pamberi pako pane 6 months pakuita sei. Zvikanzi ndaikutsvaga nandisingakuone nasingazive kumba kwenu.
ndikati oraiti vanga vaziva pabasa pandaishandira ndopa vakauya vachindudza kuti ana sisi vake ndo vakaura vachiti Nometa ane nhumbu yako kumba. Ndikati pamuviri panapo pasi pangu zvikanzi tichauya naye kuma4 vakazouya naye kuma4 akauya Nometa akanditi Amoni ndine pamuviri pako. Ndikati Nometa pamuviri hapasi pangu. Zvikanzi pamuviri ndipako ndoda kuenda kumba kwenyu apa izvezvi ndiri kugara kumapiri iwe uzouya wonditora toenda kumba kwenyu. Ndikati oraiti ndakabva ndaenda kumba kwavo kumapiri ndikanotaura nemurume wakaigara naye anonzi Chidembo. Akatonditi iwe haufaniri kuramba pamuviri ndepako kunyange vanhu vari kumba vari kutoti Amoni ndiaida ana Nometa unotozikanwa hanzi waiuya nemota bai. Chidembo chini nyaya iyi? Chidembo ivo vainditi Chidembo anodanana nasisi vavo nasisi vake. Saka anga ari umwe mukuwasha nyina. Inini ndakazoona ungati vaitotsvaga ukama kuti vakwanise kukuthiretena kuti vauye nemwana kumba kwedu vachiziva kwaanofanira kunge achienda. Vachiziva vakati chituta ndechichichi. Pakauya ne6 months ndikatobvunza nasisi vacho zvikanzi ana sisi vachona vari kupi? Ana sisi vachona nanchivafonera vachingoti vari kuuya but asati asvika. Alright, tsanangura hako. Sa iye ndatomuti pamuviri hapasi pangu sei wazouya pane 6 months zvikanzi ana sisi vacho papo vakatoti hanzi inekuti iye musikana mimba yake haioneke so hatisi kutoziva kuti anga nenhumbu. Tazoziva nekuti hanzi mwana anga kupinduka here mudumbu akurwadziwa ndopaakazonotorwa naChidembo. Vakabva kubasa manheru ndakabva ndaenda kumba kwaChidembo zvikanzi mukomana gara watakura mudzimai wako uende naye. Ndikati kuti ndimutakure izvezvi hazviitereke ndiende kumba ndonozivisa ana baba nyaya iripo. Zvikanzi oraiti ndakabva ndaenda kumba ndikanozivisa ana baba. Mangwana pandainzi ndikufa ndainotora mukadzi ndakazoenda pamba pana Chidembo ndikaona Chidembo asipo. Angatova manheru zvekuma6 ndikaona Chidembo asipo. Zvikanzi mukadzi wako tatoenda unomusiya kumba. Ndikati oraiti ndovandatanga kugarisana nemudzimai. Vabereki vake vakatotanga kuti tichibvisai mari dzemasungiro nekuti mugarisana nemwana wedu ikoko. Tikati oraiti tikatsvaga ukashoma patikatsvaga tikanobvisa kumba kwavo mari dzemasungiro. Iye akabva atozodzokera kumba kwavo kwaMhepo patikabvisa mari dzemasungiro. Abva atosvika pakurwadziwa nemimba vakatofonera vakati Michael kunoku vakurwadziwa nemimba vada kuya ikoko manje hatina mari yemota. Ndikati aingotsvagai mota tobhadhara kuchipatara mari yacho. Vabva vatsvaga mota ubva vauya vaenda kuchipatara ubva vabetsera mwana ubva apona. Ndobva ndatozotanga kugarisana naye Michael zve3 months. Ndakagarisana naye zve3 months tagumba kwedu kwanga tatsvaga imba isusu. Ndakatombogara naye futi pamba pevabereki paMazeti. Tagara naye zve3 months. Michael ndakazonetsana naye mumba ndamukumbira mari yekuenda kubasa akanditi haana mari ari kundipa. Ndakabva nangu ndichibuda ndichienda kubasa ndakaanza kuti Michael iwe kana zvichikubhohwa buda uende kumba kwenyu nekuti ndakasiya ndabvanganyira hembe ndaiziva kuti anomboisawo mari muhembe mandotsvaga mari nandaishayiwa. Akanditi unobhohwa ndozvaunosiya wakaita mumba. Ndikati haiwo kana zvakubhohwa enda kumba kwenyu. Ndichibuda ndichienda kubasa. Michael akabva sara achibuda achienda kumba kwavo. Aenda kumba kwavo akanogara zvemazuva ndingaziva pangu ndingoti zvewiki ari kumba kwavo. Akati afonerwa namama vake kuti auye kuHarare kubasa. Obva aenda kuHarare kubasa akanoshanda nenge zve3 months. Shanda zve3 months paakazouya kuno achiti auya zoona vamwe ndopaakazodzoka nomwana nekuti pandakarambana naye akatakura mwana akaenda naye kumba kwavo akazoenda naye kuHarare kukanoshanda 3 months. Shanda 3 months paakazouya achiti auda kuona hama dzake last week ndopaakauya achizouya kuno akauya achinosiya mwana kumba kwanakuya achiti komana ndiye baba vemwana. Inini ndikamubvunza kuti ko mwana ari kupi Michael. Zvikanzi mwana akaenda kuKadoma kuna sisi. Ndikati oraiti. Saka ndakatogarawo pamba pakatozouyawo shamwari yangu ikati ko ndanzwa pane mukomana ari kufamba achitaura achiti uri kumuchengetera mwana iye ndewako here. Ndikati mwana ndewangu iwe wazvinzwa nani. Akabva tonditi iwe mwana wako ari kupi. Ndikati ndakaudzwa nemukadzi kuti mwana akaenda kuKadoma kwasisi.
mukomana ngamti mwana kaenda kukadoma kwasisi zvikanzi aiwa mwana ari kuforiti kumba kwemukomana. Ndikati alright. Ndakabva ndatsvaga namba dzemukomana ndabva ndamufonera ndikati mukomana yatisangane pane nyaya yatinoda kuti titaure. Zvikanzi nemukomana pafoni zvikanzi ndaitokutsvaga pane zvimwe zvinhu zvekuti togona kuda kupesaniswa nevakadzi isu tagara tichizivana hanzi kutsva kwendebvu arume anodzimurana. Ndikati ini nyaya yakutondiudza pana chandiri kuziva svika pamashops tisangane taura nenyaya. Akati alright. Achizosvika pamashops akanotora bamini vemusikana vaizviti ndivo baba vemwana. Mukoma wake ndiye akazvara mwana uyu akaenda kuSouth. Saka iye aizviti ndiye aichengeta mwana uyu. Saka inini chakazonetsa mukomana ndichimufonera ndichiti vatisangane. Akaenda akanotora bamini vacho vaizviti baba vemwana vakauya tikatanga kutaura nyaya yacho. Ndikati kwewazosvika pakunotora bamini vauyu pakuita sei. Zvikanzi enda atya kuti ndikasvika nogona kundikwadza. Ndikati alright. Saka paakazonopa baba vamwana ndo nyaya yakazoita kuti ndisvike nokudare ndichiripoti. Zvinobatika zvinonzwika hameno vamwe kuti pane pamungabvunzira here munhu kana atsanangura nyaya yake saizvozvo. Zviri kunzwika zvauri kutsanangura nhasi. Musikana ari panapa kana kuti mukadzi ari mwana ngatove negore 8 months. Uyu ndo paazopiwa mwana. Zvese tazvinzwa ane gore 8 months. Tazvinzwa kupiwa kwake mwana vachitambira mwana zvese ndo zvatichati tizonzwa pano. Inini mubvunzo wangu ndewekuti uyo ndiye mukadzi here wawakaita naye mwana? Mukadzi waunaye ipapo ndiye wandaitwa ndakaita naye mwana. Ndiye mukadzi wacho here? Ndiye. Hongu. Unonzaniwe musikana? Nometa. Tiudze nyaya yako yonometa. Baba vemwana pavarume vaviri ava ndeupi? Taure nezita rake. Kopo waibva iwewe uchienda kumba kweuyu nemimba yako after 6 months wakanga uchizviitirei? Inini ndaidanana navo vese vari 2. Ndati wakazotora mwana after 1 year 8 months zvekutaurwa neuyu wakuenda naye kune uyu unomupa mwana achengetwa kubva iri mimba kubva pa6 months kuenda pa9 months pane 3 months. Handiti ndobva waita 1 year ningi kureva kuti une 1 year 11 months uri mumaoko euyu. Mwana wachona ndiwo uzotora wakunopa uyu. Pawakambenge uchienda nemimba kune uyu wakanga usingazivi here kuti mimba yachina ndeye uyu? Wakazoziva sei? Ndakazozviziva mwana avepo. Hau, ndozvandiri kubvunza. Uyu anga kundudza kuti mwana haasi wangu. Handidi kuti unitaurire soka iwe. Vabereki vako vari kupi? Amona anga kutaura kuti vabereki vako varipi? aurava. Ndevapi vabereki vomwana uyu? Endaipa ningi apambuya. Tine urombo wambuya. Ura unongobereka zvese. Asi tinoda kuti tibatsirane tiri mumatara. Anonzi Nometa. Mwana umusikana wakazwa. Anonzi Kelly. Ani? Kelly. Mwanai? Musikana. Okay. Amai toda kuti titaure nyaya iri panapa tichibatsirana ndokuti tibude nesolution yekugadzirisa nyaya iyi. Musave chiseko chenyika mukati mamunenge muri. Mwana akaita unhu wakadai anoipa mubereki wake. Handimondinzwa. Iye afamba achitotaurwa. Ndimi munotofamba muchitaurwa kuitwa kunge ndima mutuma kuti aite izvozvo. Asi ari kuita zvinhu zvake ega. Handiti?
Mbunzo wangu unoti mukomana ari padhuze nemi uyo Mukuwasha munomuziva here? Inini pese pazvaiitika ndandisipo. Munogara kuHarare. Ndati munomuziva here? Ihombu kwete. Ndomuziva. Kouyo Handimuziva. hamuzivi. So nyaya toda kuti titaure panapa muchidimbu, handiti kuti ndisakupekenurei mbatya, inyaya yekuti nhasi mwana muzukuru wenyu aberekwa neuyu unonzani Nometa, handiti aberekwa mwana ndobva atizira kune uyu pa6 months. Pa6 months mwana aberekwa kusvika pa1 year 8 months. Atora mwana iyeye manje akunomupa uyu kuti kwanzi ndiwe muridzi wemwana. Imimi samai kana kuti sambuya vemwana akaberekwa makambozvibvunza here kumwana wenyu kuti naiwe chirudzii chawakundiitira chekuti wanga uri kumurume uyu nemimba, mwana aberekwa, mwana asvika pa1 year 8 months, nhasi uno wakutora mwana iyeye wakuenda kubasa wakunosiya wamupa kune murume uyu? Makambozvibvunza? Ndakazvibvunza because inini mwana wasisi wangu. Nometa kuti mwana wani, mwana wenyu tibatsirei, musamurambe mwana wenyu. Ndakatozvinzwa nyaya iyi ndatouya kunobvunza kuti ndozvaakasiya aita achidzokera kuHarare. Ndatomubvunza akatoti ndo baba wemwana. Baba wemwana, asi muchizviziva makanga mazokadzika kuti ko uko kwakanga watizira. Zvakatondishamisa kuti kose azoendesa mwana. Makamuyambira here kuti imhosva? Ndakamudza. Imhosva, nhasi asangana nayo, ndomutenda kuti auya kudara anozokura akachenjera ozodzidzisa vamwe vana vezera rake. Handiti mapawa imhosva. Pane munhu apa ane zita rekunzi Chidembo, gombawo mumusha imomo ranga chinyengana nasisi vemukadzi uyu, ndizvo Chidembo chii chako iwe? Mukadzi wainaye ndiye sisi wako? Adii kuuya pano nhasi panapa Chidembo wacho iye? Tamuratidza mabasa ake, tamuudza muchinzwa kuti uri kuzviona here mabasa emuramo aya zvavakanga vachifamba vachiti iwe utore munhu musi wawakabva iwe uchienda kwawakaenda uchitora mwana uchinomupa kuno umwe murume. Vakazvibvunza here kuti mainini chii chamakuita? Vakazvibvunza? Handinobvira ndambotaura naye kubve ipapo. Iye Chidembo wachona ndiye murume wasisi vako here? Vakaramba. Iwe nyarara iwe ari kudairirapo ngaanyarara. Vakadii? Vakarambana. Saka ndoda kukubatsira. Ndoda kukubatsira. Mama vari pano. Kana murume wakapa mwana, iwe vabereki vako vari kupiwe. Amai muchipuwa mwana uyu mainzi abva kupi? Aiwa mwana ndimunaye ka? Ndati muchitambira mwana maiti mwana abvepi? Ane makore mangani mwana wamunaye? Matotora mwana wamusingazive mimba kwayakabva, mwana wamusingazive kwaakaberekerwa, mwana wamusina kana kuturirwa kunzi ningi mwana uyu ndaita mhosva kwaamai mwana uyu. Hatidi kurarama kwakadaro kwekutyora kodzero dzechivanhu mumatunhu medu. Zvakaipa, ngatiregedzei kuita zvinhu zvakadaro. Dai tisina kusimba nenhau yemurume wamuri kuona yakatsikitsira basa, pangadai paine makuva, takaramba tosimba kuti aiwa haugone kuzvisungirira, haugone kumwa poison nezvinhu zvakadai, uya kudare. Takamupinza mudare asina mari yedare uyu, tichitsvaga kumukansela, takupiwa basa nevanhu magamba anenge achiti hainini here handinzaro.
mwana wenyu uyo mukomana uyu mutsurei, mutsurei. Chandinoda kuti mumutsure. Izvi zvikange zvadarika nhasi izvi, handiti ka kune zvichatevera mangwana. Handiti mapo. Kana izvi zvadarika izvi, kune zvichadi. Atitarisire munyika kusangana nemashura kana maninja akadai. Chinonzi chipini ichi mudunhu mangu. Handiti mapo. Achimwa doro, unomwa doro reu. Paanenge aranga aitobhosta chinya kuti haididi here ndikutochengeterwa mwana wangu. Unouraiwa. Ndoda kukuudza nhasi. Kana vanhu vachikunyara kukuudza. Hondo dzese dzauri kuona zhinji ukaenda kusocial media uku munodziona nyaya dzakawandisa dzekuuraiwa kwevanhu nenyaya dzevakadzi. Handiti mapo. Mama munogarepi? Vabva kuHarare. Kufambira panapa. Otherwise havana kumbomwa kana muupenyu hwavo kana kudya lollipop remwana uyu arapo. Asi nhasi unomba wako yazonyadziswa pano nemwana uyu. Hudiki here handizivi. Une makore mangana? 19. Vese vaikurepa vese vasungwa nhasi panapa nerepu case. Ndokuti kana uine 19 years une mwana ane gore ne8 months vese amarepist kwandiri pamutemo. Mutemo wenyika ino uri kuramba. Hakuna mwana anobatwa kuitwa mukadzi aine makore 18 zvichidzika pasi. Ndozviri kutaura mutemo wanhasi. Handiwapowa. Asi pane professional guy now. Kunzi ndoshanda kuchipatara. Ndinozodini kana kuti ndinoitei kuchipatara. Ndiye ari kuperekedzera kunotora iwewe manje achikuendesa kumurume. Haasi bhudhi vako, haasi baba vako, haasi sekuru, haasi chii. Hatidi zvinhu zvakadaro. Nyaya iri apa amai haina kumira zvakanaka. Haina kumira zvakanaka. Inosiririsa. Saka ndoda kuti munzwe uyu akatora mwana uyu achinopa mai vake kuti aimutora achiti ari kutora mwana wani. Tiudzei. Mwana uya kwauriwe. Mwana waunga uchiziva kuti mukadzi uyu anga akagara uko nemurume wake vachirarama uko mimba nechii zvese iwe uchizviona. Maybe kubva mukadzi uyu achigara kumba kwouyu. Kwawanga uchigara kumba kwouyu waisangana neuyu herewe. Wakazongofunga kuti akunomupa mwana. Iyo ndiye akati ndipe mwana wangu. Right. Ndobva wamupa. Aitondimanikidzwa ndisingatodi. Kuko wakadi kuenda kumapurisa kunomangara kuti munhu ari kuda kutora mwana wevaridzi. Takubvunza munodanisiriripo kuti baba womwana ndeupi ukati ndidivine. Saka usaitifanga kungofananidzira kuti zvatiri kutaura pano mwanangu zvine chekuita neupenyu hwemwana wako uyu, kwete iwewe bedzi, iwe nemwana wako zvese. Kana abvuma pano akakuramba kuti iwe ndiwo warambwa asi mwana adiwa feya uripo iwe. Ndamubvunza uyu akataura kuti ndahasi mukadzi wangu. Handiti wataura iwe mwana asi wako. Ko mwana makamubereka sei? Namboti mwana asi wama atuna mukadzi ndikati. Ati mukadzi mwana ati ndewake. Akadona mbuti. Kana iwe kachionetsa chimwana chacho nambuya yacho jejejeje. But mwana panorwa nzouka chinoparara miti nehuswa. Handiti mwana uyu is an innocent soul. Haana kutoapply kubereka. But paita nzenza nevanhu vari kufunga kuti vakachenjera munyaya dzakadai. Hakuna zvinhu zvakadaro. That's why matare ariko. Right, iwe shamwari iwe uchitambira mwana kuratidza kuti waibvuma mhosva dzese. Ndiri kuda kuti ucalculate 1 year 8 months dzemwana
plus 3 months dzekubva pa6 months yatizira uyu kune uyu achinogara ikoko maitorongana kuti haachimboenda kurenga iro ruro kuchengeta ikoko wozongondipa mwana. Muno munotaurwa chokwadi iwe musikana iwe, ndo chinopedza zvinhu zvese. Handiti ndiri kuda kukubvunza zvinhu zvandisingadzokorori kuzokubvunza. Handiti iwewe uchienda uku kumurume uyu waitozviziva kuti mimba ndeuyu? Chakazokupa simba rekuti iwe uchienda kune uyo achikuita zvokuti mimba ndeyangu, ungaita zvokuudzirwa kuti mimba ndeyangu nemunhu? Chandafarira ndechekuti zera rako ungadai usina kuuya pano. Pataifonerana nemurungu wako kuHarare achiti auya kunoku, indaiti hai nhema asvike. Dai ndiri ndizo takatowanda. Handaiuya kunyaya yakadai. Noti inobvisa chimiro. Handiti masona, but ndafarira unhu hwawaita ihwohwo. Handiti saka ndakuda kuti iwewe nemuromo wako utaurire uyu, shamwari ndine urombo zvikuru nezvakaitika, mwana ndewe uyu. Chimuudza anonzi mudedze nezita. Ndatofunga kuti mwana ndiwako but ndakazoona kuti mwana haasi wako. Sezvawaitaura waingudza kuti ibva pano mwana haasi wako, haasi wako. Mwana waDivine zvaita zvakanaka, mubereki waDivine ari pano. Mhosva yese amai yemusikana uyu inoripirwa neuyu, ndiye beneficiary mazviri uyu komana. Manzwa kuti haana kutomboti mwana achibva uko akangotora mwana wake akaidhikira akanzi uya nemwana wangu undipe, ndozvaataura. Handiti eni mwana wacho nari wake zvechokwadi. Handiti mapawa saka kuti tisaise rushambwa pamwana wamakabata. Amai munoripirwa mombe 2 dzemwana musikana uyu akazvarwa neawa vakazoda kuti tiri kuda mwana wedu. Handitika vanobhadhara mombe 2 dzekuroora mwana iyeye. Handitika mwana musikana anoroorwa nemombe 2 kana ari mwana musikana. Handi mamuzwa atodadakawe kuti inini mwana uyu musikana uyu mwana ndiye wangu, but uyu mukadzi haasi wani, haasi wangu. Pane nhau yedamage hariwanike kana pakadai, hariwanike kana pakadai. Ndienda kupa imwe mombe 3. Mombe 3 mawanikirwa ainoitwa inonzi mombe yechimanda. Handiti mapoa. Saka mukadzi paanongobuda mudare rechivanhu achitaura kuti ndine varume tungwa imwe chete, hakuna mombe yechimanda, anonzi maputiyo, haasisipo. Handiti uyu nyangwe dai ainge atorerwa mukadzi uyu achinzi zvakazodi zvakadi, aikupai mombe iyoyo nokuti pane damage. Handiti saka uyu akazonochera mbambaira ningimpeva pabiwa mbambaira. Angave ndiye akatanga kunyengana nemusikana, but chatinoverenga muno mudare kuti munhu abvisa umhandara hwemunhu mwana. Handiti mapawana kwete hwedu umhandara huya hakuchisina ilaki uwana.
asi tinotarisa kuti munhu atanga kuita mwana nemwana womunhu ndiani? Ndeuyo. Handiti? Saka ndoda kuti akupei mombe yacho iyoyo dzoita naka. mukanzwisere mfana 900 US. Handidi munhu anofunga kuti ndotamba nemwana womunhu ndomutambisa ndosiya. Hakuna zvinhu zvakadaro. Christmas iyoyo haiko. Kutora advantage nemwana uyu. Mwana uyu nyange pakamira magweta emumba chaiwo chaiwo akauya akamira apa uda kutraya kudii, tinomirisana navo. Handiti mapawana. Saka nyaya iyoyi kuyambiro yangu ndeyekuti musazofunga kuti akwedu kuna nhingi. Ndokuti ndakatoona vamwe vachipinda muno. Hazvishande kwandiri izvozvo mudaro. Chandiri kuda pana apa kugadzirisa nyaya yekuti tese musikana uyu nemurume wake uyo tiripire mhosva dzedu kune uyu. Maexpensive ze akaitwa neuyu ese kubva kuchipatara tenga zvinhu zvese zvemwana ndiwo chere muridzi womwana. Hakuna zvinhu zvakashata saizvozvo. Pakunonyenga musikana 1 vanhu vanenge vachitozvirutsunya so vakabva ikoko varara naye vanenge vachizvitsunya kuti haididira mwana. Handiti? But kana tasvika panhu pakadai apa pane chipini chisionekwe. Hakuna mukadzi umwe chete wonorerwa kumimba uko, mwana woberekwa, wonosvika warumura mwana, wotora mwana wonomupa baba wake, wouya mangwana futi wobereka mwana wonorumura wonopa baba wake. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti mapawana? Ndiri kuidzorera mudare nyaya iyi ndisati ndasvika pakuzonoipa mutongo wekuti mhosva dziri apa dzinofanira kuripwa sei kumunhu akarera mimba kusvika mwana aberekwe achingoti mwana ndewangu iye mwana wachona asiri wangu. Ava havana gadziko nokuti vakaita mwana wokuti ndipe mwana wangu ndobva apiwa zvechokwadi. Pamusoro wemambo maitonga yapera kare taiona, kasi tanga tine chikumbiro chokuti mukomana uyu ari apa uyu akarera kubva pakusvikira kuzosvikira rwedare nhasi ave anobvumirwa nedare rino kunyora zvaakaruza zvese azvitambidze kuna mama. Mamba agogona kufamba nenyaya zvakanaka, kusunga zvakanaka uyo. Ndizvo. Kunzwisisa nedare. Kunzwisisa? Nyora. Zvese anyore zvese azvipe kuna mamba. Mamba agogona kufamba nesimba rake. Iye aitanga kuzvinyora nhasi here. Handiti munhu paunoenda kudare une nyaya dzakadaro ndoda kuenda ndoda zvinhu zvangu zvandakadhingiriwa. Takanzwa kunzi aitaura zvemasungiro. Masungiro akaendei pamai? Hanzi vakavapa sisi vangu. Vakavapa sisi venyu. Vakafa here sisi? Varipo. Vari kupi? Vari kuHarare. Vati muningi aenda. Chandachitaura mambo ndechokuti zvinoitika zvinhu zvigorasika mapepa neshungu dzaanadzo mukomana uyu sokutangwa maita kuti dai kune rufu pakati avari namanje demusina kumiramira dai unotowepo iko zvino uchitwa nomunhu anotoziva kuti mwana ndiwangu mimba ndiyangu iye wosara pachena wozvitutumidza. Saka ndati zvino kuti mapepa anga asinganyori ngaanyore ape mambo. Chatiri kuedza kubvunza apa ndechekuti takamuri kuti munhu kana uchiuya kudare hatidi kutambisa time yedare because dare kana rine mapeto hatina chinorimisa. Pamunoona payata kuti munhu chibuda mudare kuratidza kuti makuda kuti takunopinda musekendi ningi. Hatidi dare rinofanira kungoitwa richipera, rinofanira kungoitwa kahwani robva rangosvika pamapeto. Saka manzwa tichitaura mukanya kuti no ane zvauya nazvo here, sekutaura kwamaita anazvo here kana kuti haana. Iroro ndoratiri kuda ripedze zvinhu.
izvi zvinhu zvakaiswa pano zviri palist izvi ndo zvakaiswa here izvi? ndoda kuti amai vaone ratidzai amai avo vemusikana wavo ndo zvinhu zvemasungiro zvakabviswa. Ndiri kuona hangu kuti hazvina ningi, hazvina mapuraizi, hazvina chi asi ndo zvakadii, ndo zvakabviswa. Right, zvinhu zvazvakabviswa zvakabviswa nemunhu asiri iye. Anofanira kunge akazvibvisa ndeuyo ane mwana. Handiti mapanzwa amai. Uri kudzosera bepa iro ndiri kurida kakuno. Unozovapa sekretari ndorida. Zvinhu zvenyu zvine mitengo yazvona hazvina mutengo kai. Izvi ndo zvamakabvisa zvemasungiro. Nyaya yangu kuoma kwayo yainge yakanyanya pamunhukadzi uyarapo, but age yake manje tikuona kuti aitotadzirwa because anga ari mwana mudiki. Anga atori kuchikoro. Handiti mapawa. Anga ari kuchikoro. Saka to anyone anozinga afunga kuti akachenjera mukati menyaya ndoibata zvainofanira kunge ichibatwa yakaita. Amai, mbuya vanhu anonzani mwana? Kelly. Zita akapuwa nani mwana? Amon. Samurishandisire zita rebo. Munompei zita rake? Usazofa wakapindana nezvinhu zvakadai. A clever man learns from someone's mistake. Haikuna kudzokorora muupenyu hwako kuita chinhu chakashata chakadai kana uzogara. Hazvisi zvinhu zvandinoretrieva back kubva kuna ani. Tinozvida kubva kune mukomana wenyu. Cost yazvona izvo. Maverenga ngamai mazvinzwa. Tauraitira kuendera mberi pane vanhu vakawanda vari panza. Saka kugarisana kwamamaita kubva pa 6 months indotangira panhau yemimba patizira munhu. 6 months handiti ndopo wakaenda kumurume. 9 months ndopo wabereka. Not after 3 months wagara 3 months nemurume ndopo wakaita mwana handiti. Ndandave kumba kumasungiro. Asi wanga uri mumaoko euyu. Saka ndiri kuti inini ipapo waakumasungiro after 3 months ndoverenga kuti wakatanga kugara nemurume uyu pa 6 months dzemimba handiti. 3 months wabva wabereka mwana ane makore mangani? Apane gore 9.
ane gore 9 ane gore 9 handiti saka tikati gore 9 plus 3 months 2 years kumba akabva aine 6 months pandikaenda kumasukuru tiri kutaura zuva rekutanga kugara nemurume kusvikira iwe kugara nemurume kubereka mwana uchizonomupa kune uyu wakamupa ane mwedzi mingani ane gore nemwedzi mingani amoni ndakabva mwana ane gore 2 ane gore chi gore 2 ane gore 2 ka right pagore 2 ipapo pawakabva gore 2 saka aingu wakagara mumaoko ake gore ne5 months mambo tine chipini chiri pamasope edu apa ichi chipini chaicho chiri pamasope mwanasikana atizira kune mukomana atizira kumukomana uyawo ane 6 months ndiye atizirwawo 6 months musikana aenda kumukomana abereka mwana wake zvakanaka wagara gore 2 months abva akuenda kubasa akutora mwana uya manje uyo arapo akunopa kuno umwe murume saka ndova tiri kuedza kuwekera maexpense kuti vanofanirwa kungokompenseta zvinhu zvani zvemunhu akanga achinopuhwa mwana kuti arere mimba abereke aningire wonorumura mwana akuendeswa kuna baba vake isinoona nekure hana kusiyana kuya vake mwana ndaidanana naamoni nadivine vese vari 2 saka inini pandakaita nhumbu ndakatedza kuti nhumbu ndeyani maita basa mambo masvika iyo iyi pandakasangana navo iwe chimbonyarara kayo koda kuhakira sei saka ndakabva ndazogara kumba kwedu ndichikonfusika ndichifunga kuti nhumbu ndeyani saka ndakazongofunga kuti ndakapedzisira kurara naamoni ndiwa ndikapedzisira naye ndikafunga kuti nhumbu ndeyake ndobva ndaenda kumba kwavo nhumbu ine 6 months